need right people in life. Kuti ugone kubuda mu failure, kuti ubude mu situations dzinorema dzausingagone, you need people pese pauri kutadza iva munhu anoudzika. Challenge yevanhu vari top in society vapa level yekuti havaudzike chinhu. Osa munhu wese subject to error, munhu wese ane paanokundikana, munhu wese ane chaanokundikana. Bible rine a clear picture. John 21 verse 5. Jesu auya kuvadzidzi vake vachiraura, akasvika vasina kubata hoyo, akavabvunza ari Mwari anoziva kuti havana kubata, but akavabvunza mabata here, vakati hatina. Jesu ndokubva ati kandai net rain ku right side, which means Jesu ari kutoziva kuti net riri ku wrong side saka musiri kubata. But sei achibvunza kuti mabata here, ari kuda kushanda nemunhu anotaura chokwadi, ari kuda kushanda nemunhu kuti panapa hapana chiri kufamba, hapana zvatiri kuita, hapana chati chabuda. So at times there are people in life wekuti zvinhu hazvisi kufamba, but anongoedza kungofeka so. Why? Because haagone kuziva kuti izwi rinoti kukundikana, kukundwa, kudona, kuwira pasi riri kuende zvinoitika kumunhu wese. Unodonha, unowira pasi. Kuti chinhu chese you are so excellent in it, you need people who speak into your life, vanokumotivate, vanokudza zviri positive, vanokuonesa chiri wrong muupenyu hwako. So time nguva zhinji ndeyekuti kukundikana, nokuti ukayonge kuchechi ndokune nyaya hombe. Mufundisi anokumatira zvinhu zviregera kufamba. Ipapa unenge uchiblame uchiudzwa dzimwe nyaya, so because unokudai, because unokudai. But there are times yekuti you pray for a thing and chinhu icho chachiitika. Unonamata chinhu chiregera kuitika. Hazvirevi kuti Mwari haanzwe, hazvirevi kuti munamato wako hauna kusvika, but dzimwe nguva Mwari vane zvimwe zvikonzero zviri better than kukupa the answer iri positive yauri kuda at that time. Amen. Saka there are times yekuti tinenge tingonyeperana sokuti aiwa hausi serious, hausi kunamata. Munhu anonamata Bible ratoti a righteous man will fall 7 times and rise again. So imwe sign yekuti uri righteous is falling. Come on. Is falling. Amen. So falling hairambike iriko. But mukudonha kwako now chingoziva identity kuti I'm a righteous man. Don't get bitter. Usave against vanhu because kundadonha sei vanhu ndovazonera zviriko kuti vanhu vanokukanya udonha. Zviriko kuti Mwari havaite mistake. Havakupe bhachi rekuti ukarova Jorodhani haripatsanuke. Mwari havaririsi mufundisi panzvimbo asina anointing nechekuita nenzvimbo. Mwari havaite mistake. Havakupe vatungamiriri vasina chinhu chiri mavari. Mukaona mapiwa Mozisi anokakama, ignowai kukakama, endai paRed Sea, tsvimbo haikakame. Munoyambuka nemudhara asingataure mushe. Don't focus on weakness. Iti Mwari mune chikonzero sei makatipa vafudzi vedu. Ndakudawo kugamuchira nyasha dzamakaisa mavari. Mozisi anokakama but paRed Sea munoyambuka. Red Sea haidi good English. Inoda mudhara ane tsvimbo. Father, I release an anointing. Father, I release the grace. Zodze rekuti vana venyu vayambuke Mwari. Tarisai Jorodhani rekusarorwa rakamira pamberi pake. Jorodhani rekusabata mari rakamira pamberi pake. Jorodhani rekutadza kuvaka nemba yakamira pamberi peupenyu hwake. Jorodhani rakabata the womb akashaiwa kubereka. Imi munoti be fruitful. Imi munoti be fruitful. Mwari atibatsira zvatinoshangairira kushanda, nyangwe nemikana nemari dzatinobata dzimisewo chinhu chinobatika, chinonongedzereka, chinooneka. Oza hakuna chinorwadza kuti kune vasingabate seyaunobata, kune vasina mikana seyako, but vane zvinhu zvavanogona kunongedzera muupenyu zvavamisikidza, zviri tangible, zvinobatika nezvinooneka. Yeti iwe une mombe yakakora yakadyiwa nemombe yakaonda. Bata mari zhinji, urwere haunonoke kusimuka kumhuri kwako. Tete varwara, bamunini varwara, kwaita nhamo. Mari yako unoregedzwa uchiibata, but panongosimuka kadhimoni kakaonda kada kumedza mari zhinji. Unotozoona kuti pazhinji yese yaunobata panguva yaunongoona opportunity hakushayikwe problem inoita rise within the family. Ende zvakaoma kuti uignore unyarare riri dambudziko rekumba kwenyu. Ende vanhu vachitotarisirawo kuti iwewe uripo. Ende iwe nemwoyo nekurwadziwa unosvika panguva yekuti vamwe vako mufamily vari kuita zvinhu zvinobatika. Iwewe unotowana zhinji, une mikana yakakura, yako mari ndeyekukavha maexpense enhamo bedzi. Ndiri kuti here ignore nhamo dziripo? No.
ndiri kuti izvo nhamo idzodzo mweya yemombe dzakaonda dzinoda kudya zvakakora. Mwari unofanirwa kuona nhamo yako nekushingaira kwako pazvinhu zvacho. Kuna akapa zvishonga Jesu akati chirikadzi yapa zvizhinji nokuti yapa kubva pamwoyo nekutambudzika kwako kwose. Chinoita kuti Jesu ati munhu yapa chirikadzi kuti mari yake yakataura nhamo yake. Hana kubvunza kuti mari yake kubvisa munoshanda kuti mari aitarisa kubudiswa mari ikaudza Jesu kuti abvisa mari ari pamahwani. When you minister and worship God with substance, Mwari unoona nidi yako. Nokuti pawaunza kuna Mwari anotarisa pazvabva nenzira yawazviwana. Unoona watambudzika kuti uye nazvo. Mwari unovhura masuo mazhinji. Prayer kunyengetera kuchema nekutsanya kuti Mwari ita izvi kwakanakisa. I will give you this understanding. Munoziva kuti munhu akanamata, kunamata kunodzinga mweya wenhamo, kudzinge nhamo. Let me explain to you. Kunamata kudzinge nhamo kunodzinga mweya wenhamo. Kushanda ndokunodzinga nhamo. Namata sitiri kuregera kushanda, unofika mweya nenhamo. Anozodza musoro una mafuta, mukombe unofashuka. Chinozodzwa chii? Musoro, knowledge. Chinokonzera increase chii? Mukombe, ikapu, zvinobatwa nemaoko. Blessing inouya mumaoko, ropafadzo wanamatirwa pamusoro kana maoko asipo, chinofashuka mukombe, ikapu. Saka zhinji vedu kwazodzwa mafuta awanda, hapana. Why? Because mukombe haupo, zvinobatwa hapana. Uye kuti Mwari nawo pakabroka. Because parikuya blessing. Unamato wako newangu ndokuti Mwari abo maoko ngabate basa mwimbaike ngabate basa rinotena mvura zhinji, abundance of blessing, abundance of rain. And this year chokaita drought for a long time, financial drought, utano wako nekudii, but iti Mwari ndanzwa kuti muri Mwari mune mvura zhinji, ndanzwa kuti muri Mwari muridzwa zvose, munazvo zvizhinji. Maoko angu ngaadini zvamakarivisa zviribatike muupenyu wangu. Kuti vanava vane panofanira vachi acknowledge kuti uyu this is the uyu ndiwa Mwari, uyu ndiwa Mwari. Katimboti vafundisi atiwirirani kadzimwe tinotomakana zvekutoti kana ukatoshandiswa naMwari zvakadii ndotofanira kuramba because handikufariri. But chinenge chiitika ipapo chii? Isi tiri kusave us the same God. Membership. Membership ndo number one thing. Vanhu bodai zviri zvokuti vanhu vapone vanamate Mwari zvakanaka, hautuke nekutsondora nekuda kuexposa kuti vanhu vanzi vabve ikoko vauye kwauri. Pauro paaitoshandiswa naMwari ainyora tsamba, akanyora kuvaEfeso, kuvaKorinde. Ukaverenga tsamba dzake dzese hakuna yakanzi budai paKorinde muri kunyeperana, pindai kuEfeso. Budai pavaGaratia uko hakuna Mwari. Munopiwa tsamba muri kuEfeso, mokorektana muri kuvaEfeso, munamata Mwari muri kuvaEfeso. Hatidi vanhu vanoudza vanhu kuti budai Postori, endai Roma, budai Roma, endai Methodist. Tsamba kuvaEfeso, tsamba kuvaKorinde, ichitaura pamusoro pani paKristu. Munhu oponari nokuti kune munhu wekuti kana ukaparidza sei abude hwisiri baba, kana ukadii, kana ukazvirovera pasi muhwisiri akakwana iyeyo. Saka wodii naye munhu ari kuda Mwari. Saka inongonzi tsamba kuhwisiri, abude hwisiri baba. Enda azviita uchinje, azviite. It's like uchinja munisene yake. Yeah, azvibude. Paka namata nokuti anotokuda. Inozoti iro for God so love the world, not the church, not a believer. The world nyika iwewe Mwari akatokuda. Saka pauri kuya kuzomunamata usikutsvaga kudiwa, uri kutsvaga kuwirirana neanokuda. So mindset yako ikasagadzirika zvakanaka ipapo, wakaipanira pachikuti saka Mwari akuda, usimwana waMwari Mwari akudi. Mwari unoti kuna Moses, and anotaura naFaro to let my people go so that they can worship me. Kuya kuti haisi worship yakavaita vanhu vaMwari, asi kuti even vari mugwenga, vari muEgypt, Mwari aiva recognize sevanhu vake. Zvanzi let my people go, my people vari muslavery, yes, so that they can do what? They can worship me. Before worship was introduced, God respected kuti Israel ndeyangu. So vanhu unonzwa paanopinda muprayer kuti baba ndiri pano,
handisichiro pamberi penyu. That's a wrong mindset. Wasikana watoti baba wa mwana wacho kuburikidza naKristu Jesu akadeura ropa kuda kuti waane right. Sawakaipa hadi kuti understand your right. Unodaramba uine sin conscious mumind mako kuti ndofunga Mwari handidi saka upenyu wangu wakadai. Ndataura nemumwe munhu ndofunga Mwari pane zvandakamutadzira zvokuitika muupenyu wangu. Pawakatomutadzira akatounza Jesu. Idza wakutaura ndo zvaunofunga. Inzwai, zvakaitika paCalvary it done deal. Hazvina reverse. Satani hana chaachachinja zvakaitika paCalvary, but anoataka iwewe understanding yezvawakaitirwa kuti uchinje wega. Hama dzangu Kenani inenge iriko, but vanhu ndo went on to run more than the horses. Some they trust in chariots, some they trust in horses, but I trust in the Lord. No matter I don't have a chariot or a horse, I'll get to Jezreel before Ahab. I'll build that house before them. I'll get my wedding before them. I know there is a grace I carry. Ahab, go away with your chariot. I have an anointing upon my life. Woo. We are tired of operating in the lower dimension. Yes. Where we only look for favor from people. Jesus. May God show up in your life. Amen. And give you a special grace. They don't want to give you clothes. Yes. May God give you a covering that is more than the covering of men. You will not see nakedness. You will operate with the glory of God. Let me take you to the cross. The Bible says they cast out lots at the cross. Why? They wanted Jesus' garment. So which means they took Jesus' garment, which means he became naked. Jesus' clothes were taken away at the cross. But guess what? Although he became naked, the Bible says the sun did not continue to shine, which means God had to cover Jesus, not with clothes, but there was total darkness. May God cause things to happen. If people take away your clothes, may the grace of the Lord cover you. May the favor of the Lord cover your life. I receive it. Jesus. They wanted to embarrass him. Yes. By making him naked. Jesus. But the sun did not shine. God had caused the sun not to shine again. Which means nobody witnessed a naked Jesus. Why? Because he is the one who controls the world. I prophesy into your life. No matter what they are doing against you, may you carry another dimension of favor. They will run away with your clothes, but the sun will stop shining. I receive it. So zvinhu zvinodisappointa mulife, zvinhu zvinodzora kumashure, zvinhu zvinorwadza zviriko. So moving on, I know kuti haisi subject iri easy nekuda kwechallenge yawakasangana nayo. Mumwe padivorce chaipa anotonwa mushonga ita andiramba ari kusara nevana ndozodii zvakawanda zvinodisappoint. Mumwe akatodzingwa basa anopinda padepression, mumwe akadii, but life madisappointments ariko. Newese waunoyemura akachivha zvinhu muupenyu pane paakambodisappointwa somewhere somehow, but secret yanga iripo ndeyekungoita move on. Secret yanga iripo ndeyekuita pick yourself up, ungozvigamuchira kuti ndo zviripo. Kazhinji kugamuchira challenge, kugamuchira dambudziko kunorema, kunorwadza to an extent yekuti samuchiona dzimwe nguva kana munhu akanzi arwara, let's say HIV, vanototi ayo anotomboda counseling nekuda kwekuti unogona kuenda right medication, but if your mindset is not positive, iwewe wacho you become a disease. Yes. Chirwere chinotokundwa newe nekuda kuti mind yako yaprograma kuti ndatofa handina kwandinoenda. So in life nyaya yekuita move on ndeyekudzidzisa kuti madisappointments ariko. Unogona kurwara watatoende kunonyora exam, unotadza kunyora, vamwe wako utoendera mberi wosara. But what I know, a sick man is not a dead man. You can rise up again, you can do things again. So life iri muupenyu ndezvekuti munhu anogona kutoenda kuprison, kujeri chaiko chaiko. But tine examples. Mandela was in prison, a lot of prisons vakaita pass through the prison, but they are ruling, vari kutonga, vari kutungamirira. Inyaya yekuti une mindset yaunodevelopa one situation iyoyo, rega kuti ndafa. As long we are still breathing, vakudisappointa kana vakaronga zvipi nezvipi, iwe uchironga usemunhu kuti ndadonhedzwa, ndawira pasi, but I need to pick myself up and move on again.
I also blame us as preachers. Also, there are times that people are stuck in sin. When they are stuck to an extent, he cannot move forward because anojipa mosha. Also, situation is and you begin to blame yourself. So, when teach kwete kuregerera, asikuteachwa kuzviregerera. Vanhu vafana kusvika pavanozoudza kuti aiwa apa ndakakanya ndikaita izvi ndikaita izvi, but still I need to move on. Pane kuswera gore rese ngoti apa ndini ndakabaisa, ndini ndakakanganisa. Vanhu vanofanirwa kudzidziswawo kuzviregerera. Unowana zvemweya zvauri kuda. You can receive spiritual things by just looking. Kupedza nguva uchiona pornographic material, whether by computer, whether by phone, kana by television. For that time, it's entertainment. But after, wapedza kuona, it's empowerment. Zvinosara. That power will drive you kuma levels ekuti you can even rap. Iwanozonzwisa kuti munhu akarepa vazhinji vanoti ndokusafunga kaiko. Ishuwa hapana, pane pasinoshanda pfungwa, pane pashanda mweya. But kuti nokuti anenge arepa kana yaakutongwa naiye anotoona kuti zvandakaita zvakaipa but ndakatoita. Anotopisa tsitsi neaba wacho achitongwa anotoona kuti zvandakaita hazviite, ndakaurayirei munhu but akatouraya. Kureva kuti zvinhu zvemweya ukazvirisivha zvinokukonzera kuita nezvausingade, zvaunogona kuzorigreta. Your platform kuchina so ngatichengetedzei dzimba idzi, usarega murume wako anongoenda because haona kurongeka. Kune vakarongeka vari kusiyiwa nekuda kumweya yechina. Don't judge people kana wako ari pamba. Ndakazodiscover kuti vamwe varume vasiri kunze vasiri kuenda kunzewo havana zvokuendesa kunze, kunodhura. Kunobhadharirwa vanhu renti kunzewo kwasi hamuzvizive. Akakuti kunze kunodiwa munhu ndiani? Hakudiwe munhu, kunodiwa zvikwanisiro zvine munhu. Asikana ngatinamatire dzimba idzi. Vamwe mainhingi murume wakaenda, isu ngati wedu aripo. My husband munhu anozvibata, akatobatwawo nesituation. Kunze uko kunodhura. Handizive varume vandiri kutsika manje ava. Emazuva ano vanoti boy here varume, boy here vakomana. Challenges are real hama dzangu. Pane paunoshamba kuti but pandatouya kuchechi zvakunditeera zvacho zvawanda. Tiri kunze uko hakuna chaita. Wakaipa unoda kuisa chinhu ichocho mind mwako. Kuti mutonamata wautoita ndowatoita zviite wese. Kunamata wauri kuita kuti kunoita zviite wese. Anotevererei zvinoita wese zvega. So chiri kuita kuti atevere. Anoda kuti uve nemind yokuita surrender. Handiziva kuti muchikwata hapana akazvifunga. Damozi ini ndangowira nani kuti vakomana tasurrender ngatichoke zvedu. But Mwari akati the right move is to move forward. Kana waziva Mwari wakunamata Mwari kuti kwamashure hakuchaita. Continue to move forward. Nekuti paunongotanga kufamba unonena minana yaMwari. Vakacross already, see, pasina chaunofungidzira kuti vakacross. Pfungwa yako wakatosarenda kuti ndofunga handina kwandoenda. Hapana chingandisimudze. Ona ine yandinotambira yacho, ona yandinoshanda racho, ona mushahama dzacho kwandinako. Uri pano nechikodzero. Zvakadaro. Imagine vacross already, see, vasvika mukerere wako kuti vanhu vane mafambiro avo, vanhu vachingosumudza vachimba kuti ndokwana vachimba. Ndokataka yamukanako. Mwana ndikumetese chimwe kuti vanhu havabvumi. Ukaona uchiti zvinoita hasiri. Ngatoitike zvinhu zvekuti vanhu vanotaiwa munoti vhara. Unoropafadzwa zvekuti vanhu vanotira kutiresa kuti aiwa ane zvimwe zvaanoita zati kunamata kwacho. Aiwa ane chimwe chitsotsi chaanoita. Munhu anamata akakomere kusvika. Watinotomuziva, haana kana mari, haana kungwara, haana kana hama. Nenge wakangotakura chimbo yako so. Vanhu vakati zvakafamba sei? Iwo chinoti uchakomborerwa zvekuti wapedza kuvakaimba. Vanhu vakati zvakafamba sei? Unongwedzera ndovira unotengesa. Nawe failure inauye kuti chinhu chinoitika.
kukundikana, kukundwa, kudona kuriko, but challenge iripo ndeyekuti tine pressure yekuti kana wadona udi kubvuma kuti wadona, kana wadona unofungidzira kuti pamwe handichasimuka, saka you try to fake a lot of things. Ndakaona generation yedu vane kamwe ka statement kekuti hanzi fake it until you make it, which is a very dangerous statement, because pane paunogona kufeka zvinhu pauri suppose kungomira mureality wana vanhu vanokusumudza nekukubatsira. I remember one day takamboenda kuchurch conference, so one of my fellow pastors ndokuva anokumbira laptop, azwai kuti ukaparidza uneka laptop ndange unyatsorova so akumbira laptop abva anoparidza, so the guest akauya anga atone mind yekuti aya kuzodonata laptop to one of the pastors, saka akabva painini mwangu haana kupiwa, saka yakazodetsa kuti koma pa you say we juniors kanzaya ndakaona mimi nayo yeta vanoziva kuti shasha yanga tonokumbira laptop kuti angobhiovisa. So when you try to fake things you lose a lot in life, because the reality gamuchira kudona kuriko. Bible rangu Proverbs 24:16 inoti a righteous man falls 7 times but rise again. Kureva kuti kudona kuriko ene kuzosimuka futi kuriko. So kana wadona it's not the end of the world. Kukundwa, kukundikana kuriko, but kugona kuzviaccepta kungobvuma so kuti apa zvaramba, apa zvisikuita, apa ndakundikana guys. Why? Nekuda kwokuti ukasagona kuzvitambira kuti ndakundikana, unogona kusafa depression yekutopedzera kuenda mumadrugs nechi. Why? Because hausi kuzvibvuma kuti ndadona.